Nasi tinenya ino pisa pisa yatakaona paunguro netsvakiridzo iri kuparadza ushamwari hukama iri kuputsa kunyange chimiro chemunhu nyaya yatingati pachirungu cyberbullying kushungurudzana kana kuti kushungurudzwa mumasai sai vakawanda vari kuti kufamba kwenguva hanzi ndokunonzi kufambirana nenguva kuyako kuti unotumira munhu mifananidzo yako usina kusimira vanoti hanzi ndokufamba kwenguva asi ini ndofunga kuti chinofamba yenguva asi kwete unhu wemunhu zvakukonzera iyo nyange stress vanhu vakukomita suicide apa unongonzwa kuti munhu afa munhu azviuraya azviurayirei ane picture yaakaona azviurayirei pane message yakafamba pamasai sai tine gwaro ratinotora senyika dzose ratingati declaration of human rights rakaona iro rikati dande mutande ikodzero yemunhu wese Mai Chisamba iko zvino mabhizimusi takuitira padande mutande kudzidza kwakanaka dande mutande chirongwa chinovaka sechino chimuri kuchionerwa padande mutande vadiwa vatari asi dambudziko ndere kuti tine vanhu vatinoti vane dzinonzi mhokororo netsungubwi uipi Uipi wakapetwa katatuka katatuka kanewa zukuru wacho Mai Chisamba. Ndo vanhu vanoita yatinoti cyberbullying kushungurudza vanhu.